Muliwadi wa bambo. Upenye ulisenyi. Wasimboti. Naime wasimboti. Iwe mpale. Muliwadi. Imwe muliwadi. Upenye ulisenyi. Ko kuzotiza wamwe tiri kuya mukati memusha wenyu motiza wasimboti mhosva njanyi. Baba chovai apa iyani apa imini kambogogodzana musoro yenyu fanika tsvimbo yako yehu chovha padhuze. Maiti pamunorara mugadheni ninge nisingaoni. Muchienda kuyalala kuhure muchibva kugirlfriend muchidzoka muchienda kuyalala kugadheni muchidzoka muti tisingaoni. Hausuda kuti wana wako waroroba waiti unzo wakadzi paumba wachitapirirwawo nemukadzi zvaitawo iwewe neiwe. Wana wako ane ma 40 years mbadha warume wanowaka zvinodadisa hausuda kuti waunze mukadzi paumba. Ndingati musienda paumba iyi inyaya kuti mimi pamati Simboti hausuda kuti wana wako warore paumba paite mukadzi. Ndozvida sei ndicho warora saka wakatize ndakati kuti kubva kundakaita pamba ndida kuya kuti makuya kugadzira mucheta bvakuno pane foni ndakapuwa ndafona nemukunda second phone yangu inzi baba nyai pana tikuziva kuti angu zichi pane mari dzinobvisa togara tikobvisa semhuri handiti tichibasiwe tisu aibafoni baba uyai kuno vandaenda kuya nzi baba nyai panapa ndasendwa meseji nemwana wenyu kuda mukomana mukuru anowaka ati zvakanaka kwakanaka angu nzi mukomana uri kuwawa chindiwa nani nyaya ngei inyaya mari dzatotibvise isusu zvanzi imimi kana zvisina kudaro sisi kuri kurwa munhu tikauya ikoko kurwa munhu pane mari dzatobvise pane pendakamboramba here kapendakamupoka nazvo kuti handisuda kubvisawo zviitawo mwari pane pendakaposa here hapana nyati ngeni hatizva baba saka ine handiti ndovandatsvaga mari vandaenda mukomana wangu mukuru nemunina ainzi ndaibata mari namukoma wangu anga ari mukuru mukoma wangu mari yendabvisa vaida kuti vodati ndechibvunza mwana nyaya wakomana chindiwanani vari kuwawa nyaya yacho ngeni ini handisizoziva bati nyaya yacho ngeni pamusoro ibaba ndikuzvinzwa kuti zvamukutaura hazvunditi pfoba ini ndati simboti kuti mutize paumba muchimboteerwa muchionekwa uko muchizopedza bva matiza paumba makatizenyi tsoka manga madzosera zvinhu here manga matizisa mabhazuka here ndio nhau ndikuda basi mutei ndisina china ndakabvisa musha paneri ndakati ndagarachiwa nemaziba mumusha hapani ndakabuda nazvo ndakabvisa baba zvakanaka ndakabvisa ndakabuda nechinhu ungakuiti runyararo uko handinaba zvazvangu mamira zvazvakangoita pasi ndakabvisa kana ndakatora kana hapana nanguisa zvakadaro sematauro makaita kuti noandobvisa ndiga ngakuite runyararo uko uko kune masoko baba ndokumbira kubvunzawo manje ndakauya mumusha kuti tigadzirise musha ndizvo here dairai kuti ehe imi makatiza nenhau yekotora ivhu rekuguwa kuunza mumusha haisiri nyaya chindakatiza iyo mupe magezeso newekudya newekupfungaidzo
1 ndoda kubvunzawo Simboti. Aiwazve tangwena Mutei, takauya kuti tiuye kogadzirisa nyaya yekuti takatora mufi tikamisa mumusha, ndizvoka? Tida kugadzirisa nyaya iyoyo kuti bvuri remufi ridzokere kumakuwa, ndizvoka? Isusu tosara musha wedu wakadini? Wakachena. Imimi bva maona kuti triga yangu yandakabata iye kotora mufi ndichiuya koisa pamba pehama yenyu, handisida kuti dzikinurikeba vamati speed. Saka chitibatsira nhasi da kuti dzikinurirewo matorere makaita ivhu muchiuya koisa pamba pehama, ndizvoka? Toda kupinda munzira izvozvizvi, moenda moribvisa torisimudza futi nemupuriso wamambo toridzosera kumakuwa, ndizvoka? Semaitire makaita takanga tati ngatiuye tigadzirisire nyaya iyi paumba tiri musha wani wedu Simboti. Imakaramba mambo mamutaurira here apa kuti makatora ivhu rekumakuwa? Mamutaurira here mambo Mutasa kuti takaenda kotora ivhu rekumakuwa tikauya tikariisa pamukowa ndikauya koisa paumba pehama ibaba ruzviziwa here? So nhasi mamutaurira here? Same sinotaura. Unyaya kuya kutata kunongwa nanga ndaziva kuti nyaya ipo yacho tichidi ivhu rekumakuwa ndido chacho ondati nyaya kuda vanituke ndiri kudzoka. Mukudzoka kupi? Kudzoka ndakaita nini? Ndati nini? Andakataurira ba. Ari mumota umero. Baba suzviziva ba. Ha? Haasuzviziva ba. Jesu. Nyaya makatiza imimi nyaya yekuti makatora ivhu rekumakuwa remunhu mukauya koisa paumba pehama yenyu, ndizvoka? Pandakakuudzai kuti ndida kuti munonzosera ivhu iroro mukati pangochoka pakapiwa imbwa sipidi koro. Uchitizirei ini ndiri kuuya kumusha? Ko garden wakararira garden? Wairarira mugarden? Bati ndakazotora mutenda ndauya pamba ini. Ndauya pamba. Borara kupi? Ndauya pamba. Hauna kuya paumba. Wakanzwa kuti paumba pane mhingo dzaitwa, bwaita sei? Anambotiza mhingo. Aiwa kani. Tsoka. Munoti zvamakaita ndisizviziva here? Mutei. Munopfuta. Manzwa. Imimi ndimi musingandinetsi nekuti ndiri mumusha menyu. Ezve ndiri gamba renyu futi. Ndimi musingandinetsi. Munoti zvamakaita pamukowa handisozviona here? Baba, ndikuda kubvunza imambo. Wanhu wawataura chokwadi here kuna babawo? Uyu. Ataura here kuti ndakatora ivhu rekumakuwa ndikauya koisa pamba pehama yake uyu. Uyu ari apa uyu? Mudare nyaya inombopinda. Watosha manero anava. Shosho mambo Mutasa ari kuti igai wanhu imi muri kotora ivhu racho kuya koisa pamukowa. Nhasi muroora uyu akupisa wanhu wese mumusha umu. Muri kuzvinzwa? Uyu ndiye akatora uyu ari apa uyu. Arisi gumba bana ndiri kutaura iyi. Ndiye kuti zamusika. Epirikado. Nhasi ari pano uyu ngaataure nyaya yake kuna mambo zvaakaita nemaoko ake. Tinoda kuti atore ivhu raakaisa pamukowa uyu adzose kumakuwa. Kana iri n'anga yanga yamuudza kuti enda wotore ivhu rekumakuwa uise pamba pehama yako. Hatina murapiro wakadaro. Hakuna murapiro wakadaro munyika yamambo Mutasa. Wafi kuwafi, handizvo? Kana iti tiri kumutsaona wauraiwa nengozi. Takatora ivhu. Tinorowa mukombe tichimutsa muka ukane, ndizvo? Tinotora ivhu rekumakuwa kuenda kumusha. Ko imi munoda kudini? Nhasi uno makamumutsaka. Nhasi uno akutema musha wese. Muri uchemei? Chiremba ari kuuya vamatiza Mutei. Zvino rimwe dzinza ngariwere zvaro. Irewa Simboti Mutei hapana kwamunoenda. Ndinogwa kuti ndina nemusvikira zvaita. Ndimida nditora golongozi. Mabva. Handirekerani nemidududu kusvikira tasvitsana basi ndendende.
Haimuzviziva kuti hatibvumiri kuromba. Hamubvumiri chakaipa ka? Imva maitaka. Saka tichakweshana nhova kusvikira mwana akudya bota. Muchatiza, muchitomuka, muchikwira muti, mambo Mutasa ndikutomubvunza uyu mambo. Kana mambo matengerwa Coca-Cola naye ushu. Izvezvi zvinotoita nharo dzangu notoenda kuna baba Some noti ari papi nomutsvaka kusvika ndamuona ndobvunza kuti baba ndizvo makataura here kuti munoenda kotora ivhu rekumakuva kuya kuisa pamba pehama yako uyu. Musamuyaradze zvaanotaura. Tiri baba patona chiremba panyaya yababa yekuivhu rekumakuva. Ndizvo takasangana nazvo Mutorwa dai makaenda kutora rehama yenyu zviri nani. Mutorwa mukadzi baba wanga urigara kumakuva. Panext door pacho pana madzimai varipo waivabatsira vachiita zvinhu zvavo zvekuti musi watakasimuka isu chibva uko baba uibva kumakuva ikoko vachienda kumba uko tikasangana namadzimai. Mudzimai mukadzi wake girlfriend yawe yababa ndiyo yanga ichimhanya program. Yataienda isu tichinetseka kuti madzimai awa ari kunetsa baba parapa ari kubata baba ndoupi. Takasangana naye isu takubuda padhuze nemakuva. Saka nawo yevhu rekumakuva iyi neizvi zvekumadzimai ndoona sokuti baba tibatsirei sunungurei vana. Mutei imi munoda kushandisa ivhu remukadzi wenyu akakurayirai kuti mutore ivhu remukadzi muinze mushandi yani. Zvakaitika ngezvekuti mukadzi namukoma. Taurisai ndinzwa ndisunzwa taurisai. Ndainesana mukoma. Ngenyaya kuti mudzimai wangu akafa kufa kwaita kuti ndida kuripwa. Ndida kuripwa paya. Zvai zvakaita kuti vainesana. Ndida kuripwa akazvinda kuti ndida kuripwa. Saka akunetsa manje mukadzi uyo akuya kuna mukoma. Mukoma udini akudzora kupi kwandiri kuti enda kumba kwako ndimazvona. Mundati sikuti ndemba kwako makadi kupedza nyaya yenyu nyika. Zvakaita unodi zvaunyasa kuziva kuti apa ndakadai gore rakati. Ndimazvona wakatombosungwa mukoma nyaya yemukadzi iyi. Saka da kuti ndiite sei womudzora kupi womudzinga kuti enda kumba kwangu manje. Kusvika akabuda pane mwana wangu mukomana akasvika akaparidza purpose yamukoma kumba uko. Mukomana akasungwa akaenda angazi 3 years. Lubanzi no imimi semhuri chigadzisai mai moita sei. Mukoma ndobva ndati ninhorati kukoti kwaMutasa. Saka moita sei semhuri ngoti aiwa chitaurira tatibuda panze ndaenda kutenga chimarara 50 dzakadi dzakaparadza dzedzi undobva community service. Saka baba imimi ndonese munaye muse makatize imi muse makatize patana chiremba kumushameni wani makatiza mira ini bvura kuti wani makatiza ndakufona girlfriend yacho kuti munhu aripi akaranza kwari imese. Saka mamutasa mhuri yese ina chiremba namambo. Mamuripi ndaenda kunonzi kwachaperu kako pakati pabhawa papi takatsvaga pese isusu baba sorry yenyu baba awa takatanga mbowatsvaga pekutanga patakaonera patazotsvaga kechitu tikadzingirwa nemambezo mukadzi akabuda nembezo tikaitonga isusu takaitonga hedu tashawa kadzi nana Devi hapo baba ndina Devi batatonga itadini tasha asi hatina ushaba hatishiwa kadzi asi takato respect kuti munhu ari chinyi ari baba pake
vatandoti haiwa ngatisenda vatenda kumwe kwacho kwakazotobuda zvato zvidhina nemateburu dai kumwe kwacho vatatofungira kwacho. So inini apa manje kana muri kuti mama enda kwachaperuka ndo kwatakapfuura futi nako tichitobva ipapo takatenda futi nekwachaperuka kwacho kurutawo kwacho andi pachaperuka pacho ndo pandoziva kuti mamuri pachaperuka pani pacho pachaperuka. Pamusoro iwe utitambisira nguwa kutizaona wakatizaona iwewe wanzwa atikunyengereri ba wakatizaona ukatiza paumba pako iwewe nemadzimai yako nezvamuita kumakuwa. Ndoda kuti mambo Mutasa waenda ndida kuti mambo adzidzise wanhu uyu amunhu wechi 2-3 munyika yamambo Mutasa wandiri kukubatira ndichikupai pachena kuti one wanhu wakatora ivhu rekumakuwa warushandisa munhu yekumakuwa, one wanhu watora ivhu rekumakuwa warushandisa munhu yekumakuwa. Ndikunyepa ere mambo? Saka nyaya dzakadai ndikanga ndakupai mambo kuti muzvitse kuna mambo zvitse wanhu wakuna mambo nokuti mucharwa nemhondoro dzepasi isusu muri kutipa nzvimbo yekuradzika vanhu ndizvo wamwe wari kutora ivhu rekumakuwa kuita chombo chekushandisa kuti wari kuvhima kuti wari kukanga kuti wari kunanika handichazvizivi izvi zviri kuitika izvi. Imwe nhubu iri apa iyi saka todini yekumakuwa futi zvakanaka ndazvinzwa mambo asi simboti hatitoda kuwanda navo. Inini nyaya ndiri kudaka kana mukaita sei ndimwe ndini ndida kuenda kumba ndida kuti mutore ivhu renyu wemapepa wachiona pamakalisa pamba pamukoma zuva rakati genengene madzimai enyu neng'anga dzenyu nodzida kuti ari manjuzunu hala todzorera pamakatora haisi diki nyaya murutamba nayo wanatezvara ndiri kuwadapa nekuti kaenda futi kuguwa nemwana wawo iwo wasiripo mangwana tinopiwa chinyi mhosva hatisuda kumbumbutidzana yamumaoko medare kana muda kutiza futi tizaida kuona pamuda kuenda musanete kufamba wakomana nekulidza tsamwa nyararai tinosvika chete. Ndoda kuti anditiwo wakatora kumakuwa makaudzwa ere meso wedzinza dairaika kwete hatina kuudzwa akauya akaisa pamba pehama yake anga asiri ega kauyu neng'anga yawari wangani kana kuti wangani pirikado ndichaida ng'anga iya ndiri kuida apa tibvunzana kuti murapiro kaindi nyuyi hazvishamisi ng'anga iri kudai so iyi ndiyo yanga iri kumuchengeta kubhesi chiremba wanyu ndiani yekuita izvozvo aiwazve iwe hausi ng'anga kaiwe akakuudza kuti ndotore ivhu rekumakuwa uye uise kumba kweuyu ndiani ndosaka muchizoona muchinerwa newana usati wana unakidzwa bawakwira mabhazi wese warutambudzika soavo wazwa here kuremekedzwa nekuremekedza dare wana unakidzwa uri kuapa mari dzemabhazi here wana wada kudii saka iwe wakangoita wega kuenda kutora ivhu rekumakuwa kuya kuisa pamba wemunhu ndati wakangoita wega here uri ng'anga here ananga zviti ndakaenda ndega kuvasikikuta unemwe ndakaenda chipenzi nodai kuzodzore nesa kuti manje mukadzi arudzora kwauriwe ndatozvidzoke kumba kwake ikoko pamusoro izvo pamusoro dati imi mamusing'angaba makaudzwa zvekuita neng'anga murunzwa ndiyo ng'anga yatiri kuda kuti tibatsire mushawe wasimboti uite zvakadini mazwa ndiani chirembo iyi hazvina basa nekuti kareba kana 1920 kana kuri kwastole ndekwastole kana kuri kuchipinge ndekuchipinge kana kuri kwamamvura dona mvura dona ndoti muudze wana wenyu ava
Ndiani chiremba uyu? Umweni wakasangana Anonzi ani? Manuele, Joaquim João, Fernando, Nito José, Anto, Distole. Paradzai. Wanamgoma paradzai. Pamsoroi. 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 Mapinda mudare tichitaurirana handina kukubvunza here kuti anonzi Stole ndiani? Wana simboti. Takupi. Tadzoka ipapo. Takupi. Tadzoka ipapo. Good. Kuna vanhu mutiro achitaura. Ndi Stole. Stole ndiye akakudza kuti moto revhu rekumakuva. Mwakaona neko. Mwakaona neko. Ndada kuti ndichigadzira zvepamushango ndakamona ndoazwa akachera kusakumbawo akachera mabhodhero paumba. Aiwa iwani nachose kamuruti imimi Story wacho makamuonepi? Yarakadi. Story wacho makamuona kupi? Makamuona kupi? Makamutorera kupi? Tangosangana muziva. Ipi? Ndangozwa kudai kuzva ndinobatsira ndosangana. Pamandosangana muziva? Aiwa, ndinobatsira. Kana munhu anobatsira. Kanonzi nyingi ndosangana. Kochinja ndabatsira kune zvinhu zvakadai. Ndora ndindakumba. Ndokuzva kwakaita kumba kwachirungu. Mukamuona nhasi unomuchamuziva? Mutanga chiri mwana mudiki kachiri kamukomana komana. Ngacho zvinhu zvake. Totanga chembera chiri haka. Makasangana ipi naye? Mati? Makasangana ipi naye? Kusaumani. Kusaumani? Munotasangana munodzinda kumakwasi kunaisa peko. Kunoenda makwasi. Pamatozodinga. Pana vaitaura. Pakasangana muzera Aiwa. Matona kuti ndiyo Paradzai. Ndiyo. Mazvinoti mushamuna ana paradzai. Yanonzi ningivena ndingana. Mazviona? Nyaya yemaitaura yehari yeropa hari chii koma paradzai mamona. Wasimboti? Nyaya yemaitaura nyaya yehari yekunzi hari dzeropa kuita senyi munhu ane musambo iweyo ndi Story. Wana paradzai vari kutaurwa wana mukoma paradzai yenaro. Manje tinoenda kwari bamba? Hakuna kwekumboenda but tinobvira kutetedzana tienda. Achiri mupenyu hasha asi wakakura. Mandi makaita zvemurodhi ushiripo. Uri kutokutsvaka diso wana mukoma paradzai wakatokumirirai. Kana mukatoda kuti tiwaputitse mwana wenyu wangotodzika kwamukoma Story wakatsvuka. Ndiwo wangouraya vanhu maurayire makaita dhiraivha aya kungoti kwapu wow wanenge wakudaropa. Nana mukoma Dhiki Nyamhanza. Andigumba iro. Uchiremba. I 1 minute. 30 seconds. Ndandongoti 30 seconds chete. Panyaya yababa. Patakabva uko baba watiza. Wasi kuoneka. Wanga vari kugara pamakuva ari pachirodhi chapa pane madzimai vari pasaidi apa. Ndokawaienda kuna madzimai iwawawo. Madzimai iwawo ndovanga vari kuvashandira baba. Kana vachikwanisa kupupura ngavapupure. Takaona tichibuda izvo. Iwo madzimai iwawo vanovharira. Vanovharira baba. Uyu mukadzi anovharira baba. Ndiaenda pana madzimai anodzika. Tiri kuenda pamakuva apa. Tichibva uko tichiita neka
ya Pambuya atizivi karoti chanodamburira neapa baba pana madzimai ari apa pane makuva ari apa ipapa ine ndokwanga wari ndikumbira pamusoro ndandikumbira kuti nditauro ini ndini chairman wemaweyo family ndandikumbira nditauro kuti tsoka zvamakaita paumba mune nhau dzamakabata mukauya mukazama kuda kufumura mhiko dziri paumba penyu mutei munorara pasi manzwa mhiko dziri paumba penyu idzodzo idzo tumutambo twamataya kuita paumba penyu agora ndakamira pekuti muri baba mazvinzwa mukabvunza ukanga uri pagiraundi patakalowa hoko chii chakaitika pakafa munhu akamuka manzwa mutei tiri papa pamusoro chiremba vanangopedza ipapo pamusoro chiremba regai vanaenzera ipapo pakafa mwana baba wangu avo akamuka ipapo chakaita kuti atomuke chiremba ndiye akatibatsira number 1. Number 2, isusu sevanhu vekwamaweyo tine Irani neIraki tichibva kunobatsirwa nachiremba takawirana nyaya yekuti isusu vanhu vekwamaweyo munozvigona here zvinhu zvemakatanga wabereka ukati havazvikwanisiba wega wakabhechwa nachiremba wachizisa kana paine ari kuti akuramba nyaya iyi ngaise dhora rake apa wakaramba kwakati tabvumana nenyaya iyi isusu chiremba tibatsirewo tibatsirikane then isusu tagara tinomboenda kana kure tiri ipapo takawirana nemhuri yese kuti toita sei panyaya yemari yakuti tigase zvinhu vana baba vedu vatakavachaja 500 US tikati situzobhadhara ma100 asi mimi waridzi wemhosva mune zvidhoma zvenyu nezvikwambo nezvamuinazvo takukuchajai 500 yakatanga umbowati 1000 ubva waremerwa rachizoti takukurerutsesa vabereki vedu takuchajai 500 vabereki vedu tikawirana wakatipa 500 pakeshi baba wangu nababa wangu warapa towane zvinhu zvavo zvawainazvo toti watipo zvinhu izvozvo zvibude mumusha because zvine zvakuita nezvekuti kukusiya kwamakatita chiremba paya panomira chakanaka ba kana muchida togona kutokubudisai mapicha even mukomana atori apa mafire ari kuita wanhu mumusha mekwamawoyo zvinhu zviri kubudiswa matsono maringi nezve zvatobuda pana uyu kana kuti katogona kuti dumbu rake muvhure dumbu rake aone muone wemhuri yezimbabwe nevanhu vese vari panapa tiri ipapo uyu angato ndianga pajuti asi juti racho rine tese takakwana tuzerikuti wada kutipedza tese asi mapedza kuti anosimudza musoro go wasimudza musoro go muri pane Irani neIrani sei muri ngobata Iraki chete Irani yamusikaibati Irani yaya akazora mafuta ayo kuti irege kubatwa ngobata Iraki chete ko Irani sada kuti ingaibatwa yese because wanhu wakabhadhara 500 US 700 US iri pacash tikawirirana isusu sevadobvawo kumasango kwatakabva isusu abvawo kumasango turufambire nyaya dzose pamusoro sekuti pamusoro tikumara kuti muromo yengu ndinyarare isusu ndiri chairman ndimi makandichuza handisina kachitoda chairman ndimi wefamily yekwamawoyo right pamusoro iyi aiwa ndanzwa nyaya yenyu ndazvinzwa tine zvinhu zvedu vanhu vekwamawo takarongeka hatinazvo zviripo right pamusoro iyi ndazvinzwa chaakuita kuti mukwanise kusvika pamuri apa yanhau yemusinga yamakadzikisa pasi yaiya manje izvozvo iri kudhibura pasi rese zvinhu zvichinyanduka zvichibuda pai pachena saka musadetseka henyu wakomana chandakarambira kuti handitsiki mumusha make uyu asiripo makaedza paya paya mukati hambai ndikati kwete ndakati vana vacho endai munotore mhiko dziri pai dai ndakatsikamo pane dhiri rekuti
wakasvika paumba pangu ndisiripi ndisipo sungisai wangu ini vandadzona vandati zvangu kwiko vandadena vandadziroera ndini paumba pacho ndikatiroeraiwo kotoni ndakuona mukuru nechi nemudiki musati kubatsira kwamakaita uyo achipona inyasha hakuna aibayiwa kwamawoyo achimukaba aiti arohwa aidzika pasi arohwa aidzika pasi murunzwa izvozvizvika ndiruziva ndosaka manzwa ndiri kuti chitsotsi chihombe chakaitwa pakatorwa ivhu rekupi rekumakuva rikaunzwa pai mumusha raunzwa mumusha ndikanoiswa pamba pani peuyo saka manzwa ndati aiwa tida kuti titangire pamba pani muruzwa here pamba pani ari pamwe nani ari pamwe nani neuyu nyakutora uyu achiudza pamba pani totangira papi papo tiri papo pane zvikomana zviripo nyamira usamhanyeba boyi gudu usamhanyeba mukoma tiri tese mawoyo urunzwa kuti mufumure gure kusvika pamati apa maisa pasvikaba bechu bati zvamakaona paya pakanzwoko nka wanibvaona vati gagridi dai ndaa ndisiripo bauya anga asingadzoki vandanga vandadzima ndikati kwadi chakaita kuti uyatize musambonyeperwe dzese dzari kutaura baidzi aitoziva kuti mwoto uri kuya kopfutswa mumagaro ende pakutiza kwake ane dhifenzi dzaanga ari kuita hakuna kwazvinosvika tida kutamba nosvikira inini ndiri gamba rerudzi rwawo zvaari kunyeperwa da kumupangidza kuti shamwari unokwira mumuti kutunda uchatonona basi tiri tese anodzika pasi apa tinopedzera apa ndipo pakatanga kutambwa mbitsi apo potambwa chimbitsi uyu angaonesana nemukadzi weupi uyu atanodzoserani but pamakatanga kupinda dare mese ndakakubvunzai kuti stole ndiani munhu wese akati handimuzivi kana mukabata bhuku rangu kana namambo Mutasa ndinondipupurira kudaro ndiri kunyepa here vanhu vese chokwadi ndikati kwete kana mukadini ndaona tazoenda kwani kwastore vararambwa arina kurambwa pandazoti alright ngatifambei asi stole wandiri kuona uyu ndokwandiri kuona magamba anana paradzai anocheka ipapo anoda chinyi ropa pandanyarara tese nanhasi takatadza kunzwisa kuti pane gamba rinoda ropa riri papi rinani pane tuboys tunhu twanosinifia nanani turi papi mukataura futi mandeya ndikauya ndikati no nyaya iyi yanetsai ndiri kuona kuna mandeya mandeya uyu ndiri kuona akazopinda mumusha achita sei ari kubatsira nedare rechinamatopostori asi ndiri kunzwa izwi ritaura kuti chinyi mandeya ndaikuudza ine namazita ndikati aiwa tichasvika mese zvamuri kuchema izvika muchanyarara kuti zima kunzwa tuchitaura tukomana wakatarisana ferere nevanhu wakapanana nawo tunhu twakapanana pasimboti aiwa ndine nharo iri kana kuti mangwana ngatipinde munzira kana kuti kuswera mangwana nokuti kuti hambai hakuna unodzokera arabasve saka hondo yangu inini iri kuti tsoka makanyangadza chinhu wani mutei makanyangira yaona pamakatiza vaya paya dai makatoziva musina kudzokera pamukova ndakatotsika mabara pamukova bvunzai vana venyu kuti pawakarovera hoko bvunzai maoyo ese kutaurira kuti pawakarovera hoko chii chakaitika ini chokwadi ndiri gamba renyu chokwadi rinozivikanwa pasi rese handina mangwana bei vakafa munhu makadziona
Makataurirwa kuti mwana wenyu akadonha bva anyarara bvapindura maziso ipapo. Mukomana vataura. Akataura ka. Panapa chimwe sei zvakadi zvakadaro zvibatwa. Kwete dzekumba. Dzekumba kwenyu dziriko kaidzi. Dzekumba ngedzekumba. Pane dzakatanga kuroverwa idzi. Pane dzakaroverwa pajongwe. Zvese zvamutamba nana madzimai mainini wenyu zvika. Muri kure netsanangudzo. Wana. Munoda here ndikuridzire wani wemadzimai wenyu? Kudzikisa pasi. Nganga dzenyu dziri kukubatsirai muda here kuti ndirowe? Munoda here? Munoda here? Munoda here ndirowere kwenda? Zvandakaita wani imwe yenyu yemahonde tiri kurwisirana nyaya yambaija mwanda wachienda kuguwa chocherera machira wachiita sei bvandaona kuti alright wese tiri tikadai imi muchiteera kuguwa bvandachirowa double. Unoziva kuti yauta une museve kwese? Unouziva here? Mina ine museve kwese bvandaiteya paguwa. Kubva waenda uri koseta paguwa kuna chiremba. Akasara kubva umba usvika mahonde menyu muinyi mabayo kuenda pahonde clinic sarai. Ndanyarara zvangu. Yes or no? Munyaya mukutaura chiremba handionese yakaboti ini ndinoda kuti mhuri yekwedu ichidinde ichirarama. Imimi nyararai wana tsoka. Ndautaura naye. Muda kuti mhuri yekwenyu inge irorarama. Inorarama here imi muchitiza chiremba ari kuya mumusha? Ipapo ndo pakakanganisika ipapo. Munorwadini? Mutorwa adi yake mhuri yangu mhuri yedzingadi ichirarama. Nekuti inini zvandanga ndaapo manje. Hoko dziya dzandakaroera dziya dzinonditaurira zvese zvamaita paumba penyu. Zvese ndiri kuzviziva. Muruzwa? Zvese ndiri kuita sei? Manzwa here tsoka? Ndozvizvo. Hoko dziri paumba penyu paya paya. Ndakanyarara mukomana wangu ari apa. Uyu. Dzakundiudza zvese zviri kuitika paumba penyu paya paya. Dzakandiudza rimwe dare ndiri kunoku kuti uri kuona here paumba apa pawana wenyu pane mwana ari kuenda kopinda mumba meumwe, asi achinyengerana wakadzi wari wega wega wana tsoka. Asi muhoko dzakanditaura kuti baba imi munozviziva, asi mazviziva muri kunotsenga mukanwa mwana wenyu achonyenga mukadzi umwe mwana mumba. Dzikatondiudza kuti patone tuwana ndakuti ndikuonesei ndinyase kukuonesai ndakanyarara. Ndakakunyararira ise sana baba. Unoziva baba? Ndiri gamba remumba menyu. Sandaro. Zvimwe zvino ndikada kukufukidziraniwo kuti mufukidzika wabambo. Kati imwepo muri kundiita dzenga. Zvino mukandiita dzenga muchida kundiyedza. Ndimba kufushanirimi. Ende imwepo hamundinetsi kuita kra. Si chinja no muda jambanda yangu, muda ndijaine pano. Pedze zvemoda undivhairira. Simboti? Tsoka? Papa. Zvinabuda bwino? Ndakubvunzani kuti muri kuda zvipi? Ndodzunungura ndosiya mutorwa kana kuti ndokuridzirai mutorwa wama muri kuenda kobatsirwa achikunyeperai kuti enda hapana dziripo baba mukova zvinoita dherento. Saka ndakukufumurai zviri kutaura kukodza dziri pamba penyu. Kufumura ndo wakatonaka kuti zvidi zvifumuke zvipi. Ndofumura. Asi ndikuroverere munhu anga ari kukuchengetai. Kana anga achindichengeta achiita zvekuti mhuri yangu dzinza yangu asvipika novape zvakwamuri baba. Musundipindura mubvunzo wangu. Ndati ndokuroverai here munhu anga ari kukuchengetai
pamamuruti muri kupotera muchiita tunhu twenyu ndokurovera here munhu iyeye ngaro yake mazvipira asati ndimere mama enda pamba zvinotoita sei muri kungofumurwa basi makanzi mukaenda mubatwi hazvibatiki mukungofumurwa basi kana kuti wanga urindoendawo kumaenderokana kurindoendawo munoni mwanondoendaorit mutei ututwa mageza nhasi muri kuuya kuno uku matugezerei mageza lini aiwazve pane patakapedza kuya patakauya kuno papa patakauya kuno kwavumbuni ndipo ndakatogeza namatogezerei nhasi anambogeza hapana mashabatwa hakuna bandambogeza kana iyo ndakasiyana nazvo kudhara ko pamakatiza makataura mukati aiwa siyana zvinhu zvakadaro saka ndaya ndega ndidini asi pamakatiza apa pane zviri kuona pamakatiza apa pane zvamamuchendisei apa ndambuda nazvo basi hamuna kubuda nechinhu asi makanga muri kubatsirwa muchiti muri da kunditema wanoda kundikwadza mutei pandau yakumba kwenyu makabuda mukati vanhu vanoda kunditema vada kundidini vada kundikwadza ndibatsirewo kuti dzinza rangu riite sei rinyarare ko ndikunyepa zvekugeza zvikana utanzi ndakabuda nechidya ndakabata chimwe chinhu kana zviripo zvakatwanaona zvakabuda hamusupindura bvunzo kuba anambobvunza kuti zvakatwanaona kana zvipiba ndati pamabuda pandakauya kumba kwenyu mune batsiridzo dzamakabatsirwa imimi muchinge muri kunzi vana vada kundirova dzinza rida kundidini rida kundiponda kubva kuno kwandakaenda kuno kwandakamboenda kana kumadzibaba kana kupi hakwenda kwandakamboenda pana madzimai wepamakuva apa handina kumboenda kumadzimai kana kubatsirwa kana girlfriend yavo baba handina kumboenda pane kwandakamboenda ba oraiti simboti aisimbobuda ndikaenda mambo Mutasa maenda ka ndida kuti mutaura nababa monzwa kuti baba wachati kudini nhau iyi ndizvo kana wati tipinde nayo apo asi zvandakuita manje handichadzori tsvimboba ava takuenda kwasitori yavo kwakabata nyaya dzavo kuti mhuri idzi dziite seidzi dzipone handizvoba handiti mimi makaenda kwasitori muda kumutsirwa mukadzi nekutsigirwa musha akauya akakuisirai bhotoro saka wana wenyu sitori wacho unotomuziva kudhaya anga achiri pachikoro vanakakamuna anogona kuziva vaanga achiri pachikoro vachienda kwana mutarazi kuchizwa chinyikwa mupule chichi kare vachiri pachikoro akomana vangu ivai mwanga chiprimary secondary secondary akakuziya sanomuziya vachienda kumvura mapopoma vari kupika wana wenyu pana wana simboti wasara kumba vanguti anzi hatina mari ida hatina mari wana wadududza vanzi hatina mari vangosara asi moto yemahara tatine motika tati munhu musingapinde motika apasidiwara sendi bakuti munhu apinde mukatwe panapa hapana mari rudiwa kuti munhu asvike panapa asiubvawo yakati ndati hauna mari hatida kuenda takuenda kwamambuzanza hatina mari baendaitati pasvika tiisinge tsoka mutei tunhu twedu mauya nato
ndakaedza pamwe pangu pese kundizeedza kutsvaga kuti pangava netunhu here. Ndakatenderera kufunga kuti tunhu twakaita sei kuti handina kuona Wana boys, unowabata nevese. aiwa ndakaedza kutsvaga kuti pane here apo ndakaisa mushonga kana kuti handina ndakatsaiwa. Wana boys. Vari mumba mangu. Aiwa ndikubvunza kabuti. Mutsvaga wana boys. Wana kiti. Mushaisa kutsvaga kuti ndipape pane kana mushonga. Makadi kudedza kuti wana boys uye kuno. Zipa zinogara here. Handitomboziva kana izvo zvikadai ndida ngatibatsirwa hangu kuti zvakadai. Pamusoro kendi pandawabatsira baba wangu wareke ndiwabatsire. Panyaya nana boys. Reke ndiwabatsire baba wangu. Sekuti tiri mhuri. Ini ndini chairman wefamily kwamahoyo. Toti basa baba wangu dzingwa anogononga arutya kuti akatsanangura kune mhuri. Dzingwa vanhu vanogona kumuita zvakashata. Baba wedu watori pawo wakabvuma. Even musi musoma akabvuma mesi paya. Takabvuma tiri pamwe chete. Saka hapana chetoda kumbokuitai zimadzi wese musatanga mapindura bongo. Isusu kuwirirana kuti pakashashika pakashashika. Semhuri takuti takugadzisa zvakashashika toenda kumberi. Baba wangu imi makandifonera. Ndine audio naye makandifonera muchintaura kuti mwana wangu zvimauti tuye kwamambo Mutasa toya here nevakomana vatu ndinawo. Ndikati mbomirai baba wangu. Ndautya kuti zvinoitika tozotanga meeting nevamwe vabereki nemhuri yese tiimi vakomana padhuze. Vanogona rohwa kwatuwa. Vanogona kuzofarira zviitika panzvimbo ba. Asi baba wangu vanozviziva. Ndadaro ndochinje kutanga wakandudza ngavamisa kuti mirei kuya nevakomana. Asi ndakazotoona kuti ndazoita problem even kufamily kuti dai kuzakatoya nawo kataita kuti pamirei muri kumuna vakomana. Yasoronga tiri pamwe chete. Asi ndakazobvunza futi mwebvunzo ndakati chiwirana ngati anababa toti mutipe 1000 since muine mhosva imimi vana baba wangu. Vana baba vakachema kuti no vana vedu isusu hatisi kurambira nazvo asi mari 1000 hatikwanisi kuona because vakomana vana baba vedu ma-ex combatants ma-ex soldiers ma-comrades kuhundo chaiwo vakabva kuhundo pamusoro mirei vanapedza. Vana baba vedu vakabva kuhondo isakazoirana ngati imimi ndimi waridzo yemhosva. Imimi baba vangu mune 2 zvenyu zvidhuma zvaminazvo. Baba mune 2 zvenyu zvidhuma zvaminazvo nezvimwe zvaminazvo. Muri kuzviziva hatina problem nazvo ba. Asi takati isusu zvinhu ngaziuye zvibude pachena zvipiswi. Then wana orarama zvakanaka bhodzi vanhu zvine vanongorarama on and off. Asi imi makazochema mukati aiwa chitichajayo ma500. Tikawirirana semhuri takuchaja 500 ende mukatipa 500 iri pacash. Kwete kuti makada kumbotsinga kana tambozodai hapana chakamboitika ba. Mabvura kutipa mari dzenyu. Baba wangu wazvisa $100. Asi wangu wakatomira zvoratidza kuti baba wangu wane simba roratidza kuti mhosva wanayo. Asi yakazongoshuta ayo $100. Ndikunyepa na baba wangu. Baba mukabhadhara 500 yakakwana iri pacash. Kana paine pandiri kutaura zvisizvo ndipindurire vabereki vangu kuti zvinyaya yekutaura kunyepa. Isu tekabata ma100 ma-US. Vana vabatika kuchaja ma500 mukabhadhara iri pacash. Wakashuta 100. Pindurai ipo papo kuti kubhadhara mari komakaita isi admission of guilt kuti makabvuma mhosva yemimi kuti mhosva tinayo. Asi chitibatsirei kuti tikakubatsirai. Chibudisei zvidhuma zvacho ngatiibve zvabwana nhasi zvibude zvese. Zvine zvanorwara warwara kufuma mwiri yese yaita munhu wakatsikirirwa. Munhu orwara ma-on and off hapana munhu ari wadiba. Chiremba tibatsireiwo nemhuri yeZimbabwe namambo Mutasa kuti hakuna munhu ari wadiwa kwamahoyo. Chinomira zvakanaka. Aiwa chinyararai. Mutei imimi maamuchida kudonhedzwa imimi muri kutaura ndakazovhika. Musatye hamufi. Ndakazonyararidza magetsi apisa. Hamufi. Ndatobva ndakumbirawo ipapo kwechiremba. Ndichigira masoko yatisati tapedza but tisati taenda kumberi. Ndichitaura shuwe nana baba. Tichibva kwakataura kuti shuwa zvinhu zviripo kwatakuenda kundekupi kwatakupfotsorwa nemotikari. Zvinhu zviri uku. Ngatigare tapedzera zvinhu zvedu kuzasi kuhome. Inhasi tiri motikari. Ngatigare tapedza zvinhu zvedu uku.
ndo masoko ari tapota tofara kana tizotosvika kana panapa ba mota patsoko 10 of baba ndikoneta taperera muresi nhasi papo ndinofanga taperera nhasi ipo papo nhasi amufi zvese zviri kuitwa akuda nofa jongweriya randakaise pasi riri kuite basa akuda unoda kufa vedzozvizvi ngatimbobire dzekufa tuboizi ndara tuturipi I'm sorry. Ndinokumbira kubvunza kuti ndatotanga kuzvinza kuti kwazi tine une audio yawakatarana neuyu tiri mota tiri pamota ipapo saka ndoenda ndati nini ndikumbira audio yacho kana ndini ndakafonera uyu ndibva yabuda inetsa zvawo ndini ndakafonera uyu kuti zvitohwa iyi handisana mani kuti alright it's okay alright zvakanaka ndazvinzwa haiwa topedzerana tamumba medu ko apo mauya nato here tu handina bvunzo chiremba rege vanapedza masoko chiremba nachikumbirawo america neirani uyo akabudisa uyo asati abudisa ubudisa wana akabudisa wane mhiko dzainadzo kwakabva nezvizvi vari kudzidziwa alright zvakanaka aiwa ndazvinzwa chinyarara henyu wakomana zvakaomawo kufumurawo pombwe wamudhara pamberi pasabhuku wamuona umwe ndazomunhonga panapa arunyenga atuhana arunyenga netu wazukuru ndamubata panapa nyaya dzenyidzo mambo Mutasa mamuri kupi mimi nasi mambo ndagumbuka stereki ndabatawo pombo uri kunakidza wekunyanga atuhana uripo panapa muchauona uko uriko ndaubata ndandokupira iwe imimi achona maminesa kumana nongo chinyona pirigado asi amwe achanga unyora pa card box apa iri dhora ramambo iyi ndati ngaritorwe iyi ndiye mudhara wacho uyu ane dhora iyi rasiyiwa iyi nderenyira mambo iyi muzozvise kuna baba inhenda mulandu iyi yekubvuma musha kuti mabhinya akayabva ndanongedzera kuti mwana wangu yari apo handizveri baba ndiro iri ratosiyiwa apo vananongedzera kuti ubvaenda vatobatwa usiku wacho vatokudurwa maziso neorder zvese pano apa saka iyi haichandinetsi ana simboti tonangaka kwasitori alright hapana mosva ndazvinzwa mutei asi tichabatsirana kudzotsa ivhu rekumakuva panzvimbo paro wana tezvara muri kuwazivisa here kudhu isiso toda kuti tidzodzoke panzvimbo paroka handimuri paziva imimi mune renyu basa ramuchafanira kuita rekotora kubva apo muchidzosera uko tikuwirirana kamutei munoita aiwa kumakuwaka munofanira kutora pamakaenda kuisa mvuri modzosepi kana mufeda kuzvimukira chizvikanira nemunhu wake ngamukakani uyuwo dzaanga akatambawo dzekuti atadze kulipawo mukadzi wake zvakanaka achibatawo aikurasirirawo tobva tadzima tambo idzodzo dzenyu muri 2 vataziva kuti musha wese wadini iwe usalendawo zvombo uyo usalendawo zvombo magetsi edu bo musha wedu mbembembe ndawe uri kuhlawo uya utohlawo kuti iwe akatotizawo neorder uye uri kuhlawo kuti akatizawo neorder saka hapana nolekera chinyi zvombo baba inonzi aluta kontinua tawirirana saka nhasi pananodzoka kumbabva handifungiba tichatopangana kutokumbira hedu kwekugara kwamambo nethuku rekugara kuno kusvikira tienda kugadzira kumba ndamunotiza kana ine pano gamba renyu ndiri kumboenda kubasa aiwa imimi muri 2 nomboenda nemi kubasa ndingatotsunure mhere dzese idzi
asi mimi pandiri ndo pamunenge muri. Chawirirana na baba wangu. Hapana chinonetsa muri wana baba wangu. Tinenge titetse imwepo negamba lenyini pano. Kusvikira tadzika kwetepi. Taenda kwa store, tadzika kupi? Kumusha. Ngingingi. Nyamira mushi. Kana asi tiri ready mota tinayo fiyo tinayo zvese togoenda ikoko kwese netiziti nazvo. Ndopana munhu wese motari ndimo momoto taenda kwa story kwacho ndapedza nini? Ndapedza nini? Saka ndau zvedu vavo mapisa kuti ndozviuitira kuti zvakamira. Matudini? Mapisa kuti zvandapedzera kutaura kuti tichange tiri tese. Tichange tiri tese. Kana tikaita sondo tiri tese. Imimi hapana chadzokera kubaba. Tine tiri tese imimi negamba lenyu. Kusvikira taenda kupa kwenyu tagadzirisa tunhu. Kana tiri kuenda kwa store toenda kwa store. Kana takuenda kurapa tese todzoka. Hapana kudzokera kwa hodari yega ndaunde. Dai musina kunditiza. Dai ndakatondinera vandalipedza. Ndairinera sei mwenyu pasina. Baba. Ani mazvona. Yanga iri strategy manje yamakalonga. Kuti wanioneka wani mzee. Tione kuti aufa. Zvine novhandaro changu chini chakadari chinoita kipi. Chabatana basi. Nyamsibzi. Ipapo chiremba parudo rababa. Yesi ndi baba. Ndi baba. Wakutaura kuti aiyo shuwa ipo papo zvinhu zvakadini zvakaresheka. Asi nida kuti tigadzirise zvinhu. Uyu achibudisa tundwane twake, uyu achibudisa tunhu twake. Hapana achasara nechi chinhu chaiva nacho. Tumagamba itototo. Pakuitira kuti uyu akabudisa, uyu anobva adonha. Ndosaka ndawati tichamboti mbori tese paushamwari hwedu tochironga manje kuti taakufamba sei bhora redu kuti nyaya zvifambe zvakanaka. Hazvinoita bho baba. Ndainini mujenya ndakatosima kare kuti nki. Nanasi. Asi pamba penye pari kuitwa upombo. Nyameza tisidaro fuba uda kutika. Usatusuto daba zvisi. Awasora baba komana wacho vari kufatura everyday. Wawe. Ende ndosaka kana wana baba watosvika panapa kuti tusadiba zvese. Tibatsire. Tune mimba manje. Tunozoenda Tunozoba wakakumana kana musikasi. Ndewedzera futi. Kati tine mimba tunozoita sei? na baba wiki kana kuti 2 weeks. Mbashi bagano lero. Aiwa. Nyararai. Bagano lero futi lemba. Waneka moyo hausuraraba kufamba. Hausuraraba kufamba everyday. Tudakureva mauya. Imi murunyanya kurisha kufawo futi. Aiwa. Mirai ndakakutaurirai kuti mirai. Aiwa mwiri urwadza chiremba risimboda zvekubofeka. Naisawira pamusoro sawira. Yemwe wangu. Zvamasangana nazvo. Amen. Maisafana ubudirira basa hapana kana abuda mugwagwaba. Wondo dziruteiwa iwo dzadziri hombe asi mukanzwa ndakutaurirai kuti ndinemi. Tiri tese. Kutsikana ini. Dai nyamsimaita bam. Sadateketwe kutsime wacho. Chiremba. Asindadmisa. Chiremba. Chiripa paidu panyaya dzekuti wachibva chisimbidzo chaita. Ndati Chiremba tisi panyaya dzedu dzekuurayana hedu. Mafambiro atinoita, magarisirana atinoita mudzimba. Ndorana muchiremba nanakumbira. Magariro atinoitira mudzimba. Hanzvadzi dzedu dziri kunze watinawo mudzimba. Magarisirana atinoita mudzimba. Pane kusa kuripo. Handazvinzwa. Kukubatanidzai kwenyu. Manga mane makore musina kubatana. Nanasi. Kaunuke kare. Akasati kabuda mamuri. Nokuda kwei kwemazwi nemasoko. Asi ndakakuudzai kuti basa ndaita ndichadzoka pa 2. 3 ndarevhura.
ndakakuudzai asi hamuna kunzwisa kuti chaita kuti nditaure kuti pane 1 2 3 chii ndanga ndatozoona kuti rimwe bhuru ratiza harine vhuriki risipo ticharowa nhamba 2 tozoenda 3 manje nyekete pomesha baba chinyarara zvakwana imi michibudai padare chibudai mirani patidzwa nogota nimwoto pamambo